former wa David. Ndichangokupa yoga background family yedu kuti ngoziva takamira sei kuti tiri vangani. Family medu takaberekwa tiri 10. Takaberekwa tiri 10. Takaberekerwa kunzvimbo dzakasiyana siyana muZimbabwe muno. Sezvambotaurwawo nevamwe, baba vangu aisenzera police force. Saka vakuru vekutanga ihanzvadzi dzangu. First born vanonzi Monica, vanogara kuLeeds kuUK. Second born vanonzi Violet, vanga vachigara kuOxford kuUK, ndo vakashaya last week yapfuura iyi. Third born vanonzi Catherine, vanogara kuLondon. Fourth born vanonzi Elizabeth, vari kuLondon zvakare. Fifth born vanonzi Agnes, vari kuSouthampton. Sixth born vanonzi Thomas Mandigora. Seventh born ndi David Mandigora. Eighth born ihanzvadzi zvakanzi Margaret, ari kuUK. Ninth born munin'ina wangu anonzi Andrew, ari kuAustralia. 10th born is my late sister anonzi Sarah. Family medu the last born yakatanga kushaya, so ndo mamiro atakaita. Takamira kudaro vakuru first, second nethird vakazvarirwa muHarare. Vatamubva kuenda kuBulawayo. Bulawayo ndo kwatakazvarirwawo nedzimwe hanzvadzi dzangu ndo kwadzakazvarirwa. From Bulawayo takamubva kuenda kuKadoma. Vakazvarirwa kuKadoma. Tikadzoka kuHarare, vamwe vadiki vari vakazvarirwa muHarare. Ndo mamiriro acho ezvino. Tadzoka kuHarare, takagara kuTomlinson Depot, and then tikaenda kuBraeside Police Camp. That's where I started my education. Takamuva kuenda kuHighfields muna June 1962. Ndo patakatanga kugara kuHighfields kusvika nanhasi, ndo kune imba yedu kuHighfields. So muHighfields ndo matakakurira inadera. muHighfields lifestyle iri mazuva yevana vadiki, most of the time yanga ingori yebhora, taingotamba bhora. But zvakazoitika kuHighfields ndezvekuti apart from mateams evana ekuti muine kabhora kadiki, kwakazoitwa maclubs. Ndo pakatangwa junior football yaibvira kuunder 10, under 12, under 14, under 18. Saka ndo patakaintroduced to formal soccer rine mareferees nemalinesmen nekupfeka uniform. Timu yedu isusu yanga iri yemupolice camp. It was well resourced. Taitine mauniform neboots dzacho dzekutambisa nemasocks zvese. And ndisatine probably even ndisatone the best pitch. Ground redu repolice camp ranga rakanaka, raidiridzwa ranga rine ball, rine mapipes aya anodiridza muground. And baba vangu ndo vanga vari administrator wepolice camp yacho. Saka ndo vanga vari responsible for the maintenance yeground. Apart from the ground rebhora, taitine tennis courts as well as a swimming pool. So taitire exposed to a lot of sport. So zvanambotaura zviya kuti life most of the time yanga iri bhora, because bhora ndo ranga riri popular. Saka makuru ataita, it meant kuti even tiri pamba naingotamba nati bhora. And then pakazokurawo munin'ina wangu Andrew akajoinirawo tichingotamba bhora. Saka munenge muchiita competition,
tikaziye mazuva ano kuti zvichiri kuitika here. But competition yanga iri common mazuva iyawo hainzi maapps yekuti munenge muchiita competition yekuti unenge uchidai bhora roramba ringori mudenga risingadonhere pasi, nekuhedha kuti unoramba uchingohedha bhora risingadonhere pasi, ndovanga ari macompetition acho maskills. But pamaapps apa Deva aindikunda hake, but aikundwa naEndrew. Andrew ndo aigona manje aita maapps ari kadiki kusvika aneta, aizomboregera aneta, aitikunda tiri two, but ndaikundwawo naDeva. So ndo zvataita izvo, taitamba bhora stereki. Patanga timu yedu police camp ini pandai ndiri muunder 12, timeti kuti vanga ari muunder 10, pana ndamuunder 14 anga muunder 12 chingodaro. But timu yedu isusu yanga iri senior kune yana Dave, but iye ndanga ari goalkeeper wedu, ndikogona kwaaita. Aitambira muunder 14 isiri muunder 16, but ari goalkeeper wumuunder 16. And then kana muunder 14 akutamba odzokera kutimu kwake unotambira nesaizi yake. Saka ndogona kwaaita ikoko. Taitoita zviya zvekuti taita macurtain raisers emacup final emugwanzura aya, matimu achitamba mafinals, twana tuitwa maiona tichitamba bhora chiyota, vamwe vacho vanga vari isusu tichitamba bhora. So exposure yekutamba kuma large crowds takatanga kuiona tiri vana vadiko. So ndangoti ndo zvanga ndangotaura about our history. Devi, before I left in 75 mtienda kuhondo, Devi is the only person andakaudzwa ndakwenda kuMozambique, but I gave him an incentive because ndaimuziva kuti ndaikada kuti anditengese kuna baba, pandaiziva character yake kuti ndikamutamba iyi haambotaura. So ndakabva ndangomuti hembe dzangu dzese fashion yedu yataiti nayo zvimarevolution nei nezvimabhutsu zvekuziva nestereo yangu tikati ndozvaunosara nazvo usataure ndakuenda. But and this is a true story, ndakamuti iwoka sara wachamba bhora because bhora unogona, and I think bhora rinokuendesa kure. That was my message yandakamupa muna March 1975 patakaenda kuMozambique. Taenda takuhondo. He is the only person womufamily medu aindipa hope, because ndopakatanga kutamba bhora. Saka tainzwa masoka commentaries aya, munhu akauya achimhanya achindudzana asikazive kuti akutamba manje muDynamos. Ndimao shamwari yangu yelo tlatwa yainzi Mao, comrade Mao Nowana. Ndiyakatomi yogakutamba muDynamos ndorosiya sezvikanzi wasikutera masoka commentaries here. So maSundays yatakuteerera, and it gave me hope that at least there is one member of my family who was still alive through my soccer commentaries. And then when we came back by independence, I was so proud. And my comrades, yes, I'm very close to me. Why to the Yogi Yogi wa Tom, being our comrade Tom, and they were also very proud. And that about the virus against Zambia. Finally, we cup by independence. Ipo pazvakaitika, I was so happy. Vabereki vangu vanga vari muground, because by independence ndina responsible for the television coverage. Saka it meant kuti ndina access to my tickets, my VIP tickets, type of tickets ekupinda muground. Saka maparents ndakapa matickets aya. Saka vanga vari muground, amai vangu nababa vangu nemaneighbors avo ekuhaifuza vangu vapa matickets akanakapa. They were so happy. They were so happy. Vachiona chi mwana wavo
achihwina bhora ende vachiona mwana wavo kuti ndiye ari kuita zvetv coverage yeindependence as well. So it was probably one of my best times. So mapenzi angu achifana. And then paranda kuBotswana akauya ari assistant coach wenational team. I can't remember kuti anga ari coach wacho ndiani, murungu anenge anga ari murungu, iye ari assistant coach. Saka vekuBotswana they realized kuti muningira wangu. So team ground because kana iri national team vandaidza ambassador ndovanomboresha maplayers. Saka vakabva vaita announcement muground kuti assistant coach weDynamos, I mean weZimbabwe, anonzi David Mandigora, ndiye munin'ina waambassador weZimbabwe ari muno, anonzi Thomas Mandigora. Ground rese rikaomberera. So again, I was very proud. So munin'ina wangu andakakura naye, ende kana muri vateedzani munyatsoziyana zvese zvamunoita pamakakura. And I was really hurt on Saturday. Ndakarara kumba kwangu. Bamunini vangu vari pano vakandifonera zvikati ndiri kumba kwaDevi. Devi ari kurwara. Ndikati kana achirwara zvikanzi uya kuno nekurumbidza, ndikati handingangomhanyira kueko nekurumbidza, madii kumuitira something, ndirouya hongu, but musangoti uya kana kutsvaka kana ambulance or doctor kuti hapana zvaitwa here. Ivo ndibva vakungoramba vachingoti uya kuno. And I had last spoken to him on Thursday. This was now Saturday. Ndakapedzera kumufonera ndichiti kwaari because taita problem nasisi vangu vakashaya kuinvent, vanambotaura vaya. Mwana wavo akashaya ID birth certificate ravo because vanga vane passport yemaBritish. So embassy inenge ichida ID yekunoko. Mwana uyo ushaya. Saka tikatoita sei for us to get copy ID yacho, we need kuziya nhamba yavo yeID. So ndikabva ndafunga ndikati asi the company yaimbosenzera real estate company ndiyo yakamborenda kuti imba yasisi. So I phoned him ndikati hauna kana copy yelease agreement dzavo dzamakamboita, utarise kuti hapana ID number yavo. So that I can go and get copy yeID. So tikatotaura seri yakuti okay ndozokufonera ndichatsvaga chi imwe munhu andaisenza naye because company yacho yakavhara kudhara. But pataitaura ndakaona kuti voice rake ranga riri bit low, achita sekunge munhu ane flu here akuita sei, but it was a bit low. So ndakamboda kubvunza kuti uri right here iyo, but iye akabva angoramba achitaura akutoenda kumberi achinoti chazokufonderai kana ndabata munhu uya chichi. So ndaimuziva kuti ndikangodhuza anenge maina ailment. Ndokupedzisa kutaura kwandakaita naye. So ndakarwadziwa zvikuru, at least ndiye ega ndakandinaye member yefamily yedu muZimbabwe muno. As I have said, vamwese vari outside the country. Saka ndasara ndahwani muno muZimbabwe, vamwese vari kunze kwenyika. Saka vazhinji vataura pakare vatenda, vaita vote of thanks kune vanhu vakabatsira. Saka inini I would just try to mention a few people vandikangotendawo. Ndakutenda mudzimai wake, ndakutenda hanzvadzi dzangu dziri kuUK nemunini wangu ari kuAustralia, nekuti paakaitwa operation yekutanga vanhu vese yanga iri operation kuti vanhu vese vakontributa mari.
mari dzekuti akwanise kurapa. And vakagara vachisapota and up to now vachingosapota. Saka ndotenda mburi yedu nekubatana kwavakaita. Mudzimai wakakaita basa rakawanda. Hello, I still. Hello. Mudzimai wakakaita basa rakawanda chaizvo. Kuchengeta murume wake tinomutenda zvikuru nevana vake tinovatenda vakaita basa rakawanda vachingochengeta baba vavo. Vatete vangu vakagara apa vanga vachimbotaura vaive. She has always been very active pakucoordinata support yacho, vachifonera vanhu vachitsanangurawo zvakare kuti zvamira zvakati daita dai. Ndinovatenda because for most of the time I wasn't here. Kubotswana ndakagara 12 years ndisenza ikoko. Pakaitika zvese mafirst operation handisipo. Handiri kubotswana taingoitawo zvemafoni izvo. Saka ndotenda vanhu vakaita basa iroro. Ndotenda support yagara ichibva kufootball fraternity kunyanya Dynamos. Ndinovatenda zvikuru. Baba vangu vaisapota Dynamos stereki. Patakati kuHighfields, patakaenda kuHighfields, baba vangu vakasapota Dynamos, vaisapota Tornadoes. Because veTornadoes vaipa vabereki vedu vaita mamembers wapa mablazer vopuwa vanenge vaimiswa doro cocktail bar meal. So vana baba vazhinji vaifudzi vaisapota Tornadoes asi vana vaisapota Dynamos. So baba vakazochinja, yanga yachikushumba vakazochinja kuenda kuDynamos paakatanga kutambira Dynamos. And vakazoita Tigers supporter Dynamos. So ndotenda vefootball fraternity vagara vachitisapota. Nemafriends adedu, nemafriends edu, emhuri yedu, kunyanya vatakakura nawo muno muHarare, kunyanya vatakakura nawo kuHighfields, vese vagara vangoneswa. Kuna vamwe vaitondifonera vachibva kufona kubva kunana Britain, kunana America, vatakakura nawo muHighfields, vachitipa support. Totenda zvikuru. Enda kuti veDynamos vaziye kuti masapota avo kunyanya vari kuEngland vakaita fundraise, vakangoita WhatsApp group yekusapota David. Vakatumira mari yakawanda, yakazotumirwa kuno, ndakaireceiva ndine zvimwe ndo imwe mari yakabatsira kuti tiite basa ratiri kuita. But zvese zvaibva kuDynamos. Saka tinotenda handingatende masapota tikatende kuyaaa tinozvitenda zvikuru nesupport yeSaporo. And then generally mafootball fans emuZimbabwe vamwe vemama clubs vakatipa a lot of support because of effort yaDavi as well as a national team player nerole yakaplay as a coach. Kunational team akatamba makore akawanda. Ndakuzwa chitaurwa izvozvo, but I remember ini kuti akatopfuura 4 years ari munational, 10 years ari munational team achitamba, because akazopedzisira kutamba right back. I remember last match akaenda kuAngola. I remember that match kutamba number 2. And I remember time when she came out, no, it's now more than 10 years, it's 10 or 11 or so. He's one of the few players vatamba makore akawanda munational team. Saka tinotenda the football fraternity, tinotenda support yatapuwa nevanhu vese nevanogara mumba inono. Ndotenda maneighbors nemafriends aDavi ese ndinotenda. Munhu akaita mafriends akawanda kupira tiri vana vadiki. Ndozvitenda zvikuru. Ndofana ndapedza hangu. Ndinokutenda stereki nhamo dzedu dzese dzatakaitira kuHighfields kumba zvese nekumhuri dzimwe dzemuHighfields
mwana uya mumshaye sokara sapoti wakatikirwa nasiso wangu tinotenda nemazvo ataurwa naambasada Mandigora. Nguva dzangu dzaibva nyaya yelandi yanga ichinzi kunonoka inenge yaredi. Saka zvatakuita panapa takupa maspikers matatu anotanga ndazimunya munobva mati gagaga munongoti gati otera vanonzi vamukuze vanondiye chairman weneighbor kuti vanga vakavakidzana naMr Mandigora tozopedzisira navamarechera veDynamos. Saka please toda kuti muti gagaga ndatenda maita zvemi pamusoro emhuri kwaMandigora ambassador Mandigora vazukuru vedu ava ndo vazukuru vekwazimunya ndisu vana chiri vacho so handisida kuti ndipedze nguva yakawanda ndichitaura. Ndinongoda kungotenda hangu chete the football fraternity nesapoti yose yamapa parufu rwaMandigora David. Ndoda kutenda zvikuru Dynamos Football Club vakafa kare vakaenda kare nevaripo iye zvino nezvamakaita muupenyu hwaDavid Mandigora. Also Zipa SRC nemamwe maclubs ese ari pano utungamiriri hwawo nemaformer players vatakatamba navo vakatamba naDavid. I played with David ari kuDynamos when I played for Rio Tinto and when I played for Black Aces and Proton Stars. Takatamba navo vavashoma zvavo vazhinji vamwe vakaenda asi varipo vacho. We actually learned a lot and David added value to the game of football in this country, and he deserves to be honored as a hero. Ndiyo hero wedu webhora muno muZimbabwe because of the achievements that actually David Mandigora did as a player, as a coach with Dynamos, as well as a coach with the national team. That can never be erased. And tinozvitenda izvozvo and tinongokumbira SRC vari pano. Zipa, I thank you very much your efforts kuti David Mandigora it will declare a national hero. Isisu as the football stakeholders inosanganisira maorganizations akawanda, Zimbabwe National Soccer Supporters Association, the Legends, Lifelong Footballers Trust, Pioneers of Women's Soccer, Friends of the Warriors. Tinokutendai because stakeholders came together and actually vakachema zvikuru kuti tinoda kuti David adeclare a national hero. And I also want to thank the leadership of DCC4 in this area. I happen to be one of the leaders with this community, with my residents. I'm actually the chairman with the Residents Association. And also even the party itself. I want to thank them, for considering David kuti anga achiitwa a national hero. They considered our request, and I hope something is going to be done by the government, because takaonawo vemusic, takaonawo nevamwe who are being declared, they are being honored, and we hope the football fraternity deserves also that much, respect. So ndoda kutenda handina zvakawanda zvekutaura hangu. Ndoda kutenda mufundisi pano nebasa ramaita nevenyaradzo zvikuru, because ikoko I'm a theologian by the way, and ndoda kungotaura tichiti muna muzwisisi weuchenjeri chimwe nechimwe chine nguva yacho. So ndiyo yanga ichingova nguva yacho, saka zvichatityise zvedu maningi. Isisu tiri kugadzirira here kana zuva racho rasvika tinowanikwa tiri papi. Ngatigadzirirei hama dzangu.
Nayo aya ndikupedza nguva ndinongoti Mwari akuitire zvakanaka. Tatenda. Maita yenyu vazimunya vamukuze muripo here? Maita yenyu vamarechera muchigadzirawo vamukuza achipedza mubva mangosvikawo. Maita yenyu MC Maskati. My first contact na Mandigora was, I think, when he worked for a company in the Keystone real estate. I used to work as a tax auditor, so we had some issues with my real estate companies, and that's where I met him. And some coolness in him. I think anyone who has dealt with Zimbabwe before realize sometimes the cheek that we have. But with Mr. Mandigora, we maintained his cool together. Then later on, we did some workshop, very targeted at PSL clubs, and Dynamos did not pitch up, but Nanam Vududu, Nanam Daram Kwesha, Nanakashangura later made a follow-up, and that's also when I also got into second contact in Mandigora. And the final part, or the icing part of it, was when I moved house, when I came to stay Kunoku Vainona. Anana Mandigora, we were my seniors Kunoku, and we could relate. You find that sometimes when people work hard, Vano acquires Rao, and Kunoku used to have a problem, break-ins from cars, from houses, and even bag snatchers from the streets. So we could sit down now, Mandigora, which told no. When we came into the neighborhood, Taita sought to protect that. And that developed us to form, the Vainona Residents Association, of which I am the chairman. And we got very close because my Mandigora was my treasurer. So I would come here more often than, than other people. Until my Mandigora said, no, you need no one to move between Zimbabwe and the UK. So I will step down. But we continued to receive support on our Mandigora. And as an individual, a garden rango that I've built, and I will also told at any given time. I was given the freedom of the place because when the very poor are up, I would come through. You would find good in life. There are people who not my criticisms. There's nothing wrong with criticism, but as long as it is constructive. And I think the Munwataka Mirira Banaba, I make the constructive criticism in the analysis in the future. And Mandigora was a likable character in the neighborhood. He would mind his business. Kanama Sangana, you would talk, you would chat, and you would laugh. And this neighborhood is poor without Mandigora. And you find with the frankness. Wow. I also realized with Comrade Mandigora, Thomas is also a friend to my brother in the United Kingdom. Waendo, he recorded a big farewell to your fellow neighbor. So do not, this neighborhood is poor without David. We would come, we would chat here. If he's rushing for something, I see and cheaters and Baba. So no what in the go well, my brother. Rest in peace, my time. Tinotenda zvikuru mashoka abva kuna mukuzi nguva yedu yadyanana saka pane malegends asvika atoda kuremekedza. Pana Henry Chari ari padhuze here vanhu vamuone arosipunjira mungave kumberere vanhu vakuonei jewe ulupata vachikwaviro uyai pamberi vanhu vakuonei uyu ndiye Henry Charles uyu ndakamutora kumbari mumba nheyeyo
Zola ari kupi? Gaza. Sticks. Number 9 now. Number 5. I would like to say anything. Oh. Angera ichapo mchurumuzero. Always punjia John Rupata. Baba Gari Brenham Siska. Ah. Desmond Maringwa. Murape. Edward Sadomba. Mamu Legends. Anga sikwiri bana. Saka ndoa mwakatamba na David Mandigora. Asini ndindandiri captain wavo vese va. Ndakanga ndizvo. Vachikove vari kupi? Kaga. Saka tinokutenda zvikuru vakomana. Mweda tungamira kunofanira kugadzira nzvimbo kuna Mwari. Tese tichateera. Garai pasi. Igirigiri tete. Ndoda twatsanangurire lunch yedu yaredi. Tiri mumashure menguva. Ndoda twatsanangurire kuti tichafamba sei pakutora chikafu. Masquera sei amadeno nasce chaiye nasce tiri very gender sensitive. We are honoring this gentleman akarara umanditi. Saka nasi vakomana vanogona kufamba vese, asi hanzvadzi yangu George Shaya nevangu vese vane macrutches munogara ini pamakagara ipapo, vane macrutches munogara ipapo, asi vakomana vese ndimi nhasi ndanzwa ndezvafona manyibanja achiti ndimi muri kutanga kudya, vana mama muchazopedzisira zvenyu. Asi vari kuimba muri kuvaimbira vachienda unotora chikafu chavo vachiuya vachigara, you entertain them. Imimi you have a pot full of sadza and a pot full of nyama after entertaining these people. Saka vakomana vese imimi mune zvese zvenyu zvamunazvo, makumbo enyu achiri kufamba zvakanaka, aiwa sumukai. Iye zvino ndikutoti vakomana vese Diana. Okay. Tikuda kunamatirwa. Muchapedzisirwa namufundisi wedu. Kampira akasataura hapana mariro, handini ndambotaura. Kana Kampira asati ataura hapana anodya, mirai ataure. Tinamatirwe. Now we did my speech do pataperera panapo. Takuzoera basa kune vafundisi vedu maita henyu. Ngatitendei mofu captain wedu and coach zvakare. Tafambiswa zvakanaka, iri bhora tichanisa pamusoro pecoffin. Rine masignature akawanda evanhu vese vanga vachisaina vari panapa. Richaiswa pamusoro pecoffin. Rauya nagoalkeeper wedu sekuru wangu Rabban Kandi. Goalkeeper munomuziva kawo. Magoalkeeper yatinawo pano tina mukoma Brenner, Msisika vari pano pamwe chete nasekuru Francis Zimunya. Sekuru wangu akabata bhora, mukoma Rabban, mukoma Brenner nevamwe vese, vamwe ndaona akawandisa madefenders.
haikona kutaura. Ndazoenda koona number 7 and number 9 Bambo Moses Chunga. Yes, ichiro wamukoma sticks achimhanya pamidhi apo achidai rana bhora torwa na sticks ndizwa anaro achidzika narapuwa yadanaro bhora apo ndiani futi wetikadaidza ndiani wana ndunduma wakatungamira kwenda kumusha itimu dzanga dzakasimba munyika medu munomu Edward Sadomba. Yes, asi makarega bhora muchivapfana siterekini. Right, ngatomberere malegends ese ari pana. Dr. Ndaisuru, God bless you. Now, taakuda kupuwa munamato. Nyararai. Taakuda kupuwa munamato wekunotora chikafu chedu. Tinoda kukurumidza kudya, tapedza tichatora mutumbi webox uchauya pano panzapa. Tese toona Yogi techibva tapinda mota dzedu. Mota dziri apa idzi ndichazoita kuti dzibude. Tiri kuda kupinda courtesy cars dzenyaradzo dziri kutakura family members. Wana Mandigora vanzi munopinda pane mukomana wendiri kushanda naye. Hungwe muri kupiko? Yes. Hungwe vachazotitsanangurira vanhu vari kupinda motoka. About 12 people vachapinda motoka dzeketes. Pozouya kombi yebhazi iripo ichapinda the Mandigora family. About 26 seated passengers ichapinda mubhazi renyaradzo. My family members anenge atokwana. Then everyone vanenge vari kuenda ku Glen Forest mopinda mota dzenyu takananga ikoko asi transport yendiri kutaura ndeye family madzitezvara edu nemhuri yekwaMandigora. Saka vese vane pekupinda. Pane bhazi chapinda 26 people. Pozoya zvakare kombi ichapinda kabhazi handi kombiba ibhazi zvatumwa nasahwira mukuru zvese kuti payogi parege kumbowanikwa stranded issue. Then vachapinda 10 mukabhazi kari panzapa. Pochizouya about 12 people dzichapinda each car inotakura 3, each car 3 yeketes vachipinda vachienda ku Glen Forest. Mati waramba uchiti hausisahwira ba uri mwana wapano uchatsvakirwa kupinda mwana wapano. Right. Saka regai ndikumbire mufundisi wedu mufundisi Mkwena vanamate. Vapedza kunamata mufundisi Mkwena vobva vabuda nepanapa nestafu yese iri panapa vobva vaenda kotora chikafu. Tese tochizotera nekufamba kwedu tinofamba nekuseru umu munopinda isusu chete tiri kuno mukati umu tisi tokuda neuku sevanhu vakuru vari kuno. Saka regai tipuwe munamato. Thank you. Ngati namatei muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene. Baba, tinokutendai mazvita nepamatisvitsa matigadzirira tafura kudya kuri pamberi pedu. Tinotenda nokukumbira imi Mwari kuti mukuropafadze. Muropafadze maoko ose akashanda kuti tiwane kudya ikoku. Muropafadze kunyange nemaoko abika. Nesuwo patinodya kuti tiwane simba rekupfuurira mberi tichikushandirai. Nokuna Jesu Kristu tenzi wedu. Amen. Right, imimi taakushandisa niki kuti zvese zviite order kuti mukasire uchenda yomwe tora chikafu. Taakushandisa nzvimbo dzenyu dzese dzakarekodwa. Right, to Secretary General mofamba ko chairman 20 period ari kupi. Yes, ngati fambe yedu zvishoma tichinosangana kuchikafu uko zviite zvakanaka. Thank you very much.
Varume ndumadzi muri kutanga kuenda. Varume muri kuenda, musanonoka pachikafu. Ndataurira vari kupakura kuti vakurumidze tombotora zvatinodziva zvatajaira. Social distancing, musaita pressure. Thank you.